Mr. Luke Magadi. Magadio. Haiwa tinofara nematambudziko kaya. Akaonekwa. Alright, anditika. Chinchida kuziva uchekutanga kuti imimi na nemuchakabvu mudzimai akafa Melania. Melania Mutenda. Ukama hwenyu wanga wakamira sei? Tingatina Melania tatangogara tese muna February. Kugara mese semkazi nemurume. February gore ripi? 2023 uno. Gore rimwe. Alright. Pazvazoita sei? Tagara tese kubva muna February imomo. Melania akazongosumuka kuti ndakuenda kumba kwedu. Nanzisa zvafamba sei ndangomutichi. Zvakanaka pana chakaipa. Aenda Melania ndo ndazonzwa after 2-3 days. Ndo zvaitika ikoko kuti munaita sei afa apondwa nemurume wayo. Ex-husband wake. Yes. Alright, imimi pamakamutora imimi makanga musina kuziva here kuti munhu akambenga akarorwa? Akandudza tenga akambororwa asi ingo ane 2 years asiyana. 2 years. Alright. Saka hapana here message kana communication yamaimboona yavaiita ivo kune ex yacho? Ex yaitomboфона ichinetsera kuti chidzoka kumba, vabereki vatombopindura kuti chidzoka kune vana. Iye achiramba kuti handikwanisa kudzoka ikoko. Okay, zvinhu zvakaitika rini izvi? Kushaya kana kuti right. Kudzokera iko akadzokera kumba akadzokera rini? Adzokera musi wa 19 July. Adzokera mu 19 July. Ini kuno wakati akuenda kuna sisi wake. Asvika ikoko patanga kufona achichema kuti ndadzoka kupi kuno. Ndati koini handira kudzinga nditi dzoka. Akaenda Wednesday, Thursday, Friday, Saturday makuseni vadzoka. Andadzoka ndikati kwadzoka kudi ndio akatakura nzvako kati chi auchadini zvepanapa. Patanga kuchema vakumbira uregerero vatso. Patango ini vanangozvinzwisa ndikati unozenda unotora hembe kunani kuna sisi wako yoita sewe na sisi wako. Ndikatobuda ndikaenda kwani kwanomboenda kumuzarabani kunotsvaga-tsvagawo. Ndabuda ndaenda ndamusiya ari pachi ari pamba panapa. Kubva Saturday iyoyo akazobva panapa Friday. Angoita tongotiza futi rimwe zvazosvika kuti zvikufamba sei. Friday makuseni. Saturday. Sunday yakatonifonera akandikuita sei ndiri kudzoka enda rowa kunosanda funga pangongosangana pachi muroad. Ndiri kudzoka kupi kumba. Kana vachibuda vachienda kuti kumuzarabani vakosiyechi maki. Paya Monday achibvundiwa nazongonzwa kuti munhu aita sei. Ndo zviri kuno munhu ari kushayikwa, aita sei, ari kushayikwa. Thursday makaudzwa nani kuti nasisi wacho iko ndatanga kufonera nemunin'ina wake ari sova munin'ina wacho inga ari kumusha kwaMutare. Bamukuru chi wari ikoko sisi wari ikoko here ndikati asisi wako kuno sova ndiri kubva kupi muzarabani futi. Kandasvika kumba chakudza kuti wari ikoko kana kuti hawako. Ndasvika kumba kunobva ndaona hakuna pandawafonera ndikati hakuna. Sisi wacho weku Mt Hampden wandifonera zvakare. Ko maita diwa ari ikoko ndikati maita diwa hawako. Hanzi hakuna kwari kushayikwa foni yemurume wandiri kungoita chete yafoni haisi kuita chachina ichocho. Ndivana vanongoudza kuti chi maigurumende munopaza inonzi chi dhoremba yemunhu anogona akaita sei akauraya munhu orega kudaira foni otiza. Pawakazoenda maiguru wayo ndipo pakazotanga pandazotanga kufonerwa kuno wanzi ndo zviri kuno. Tazodongorana pawindo tikaona murume wacho ari chi akazvisungirira pakazopwanya wakaona vanhu vese vari 3 vari mumba imomo. Saka zvaura kuti adzimai wenyu pawakabva kuno kwememe havana kudzokera kumba kwavo vakaenda ku-ex. Alright. Wakaenda kumurume ikoko. Asi tiyanganidza kuti ndikuenda kupi kumba kwedu. Alright. Ndikuenda kumba kasisi. Alright. Imi makazviziva sei kuti havana kudzokera? Ndakafonera sisi wangu ndikati wasvika here ikoko. Sisi wangu akandudza kuti haana kusvika. Ndakafonera pane munin'ina wacho anogara kuanzi Stepo chiyana. Kusai Stepo 4 days. Kari ikoko hanzi haana kusvika zvakare. Okay. Pandazofonera bamnini munin'ina wemunin'ina wacho akati ndawana wari kupi wari kumba ikoko. Okay. Panangoti aiwa sezvo vanhu vaiti munhu aigara achinetsera mhuri yake munhu adzoka vanangochitambira kunga ndo zviripo. Alright. Saka imimi mune pamakambofoneranawo here kana kusenderana mameseji kana kuti kusangana nemurume ayo mudzimai wenyu?
kusenderana zvekuti kana kungotaura hapana pamakambokomunicata here aitombofona pafoni yangu wachiri kugara kuno aifona achiti kudini kandazoda kutoresana namabhepi usazoti ako ndoda mukadzi kachichi nemukadzi wakapera ndakabvunzikisa ndo zviripo chichichi. Alright. Saka vakange vane vana wangani? Ngaine vana 3. 3. Mungu wazoti wakura sei? Momba chari grade 4, grade 4 ne grade 2 okay. Ko akaurayiwa uyu mwana wechinamba ngani? Wechi3. Wechi3. Imimi navadzimai venyu vacho nange mune vana wangani? Tisaita ne mwana nonga aingo anombiyo yekutanga kwaitwa kutanga iko. Okay. Saka zvarova kuti mudzimai wenyu paakabva panapa achinogara nemurume akambenga akamuroora akanga atori nepamuviri penyu? Akatosvika anzi akamuudza sisi wacho kutotaura kwabozi ndakaenda ikoko panhamo ipapa paini sisi kuti akatosvika akamuudza kuti ndikudzoka ndadzoka zvangu asi ndine nhombo. Saka ndo ndi akazotanga kuitika iyo kuti bvisa nhombo mukadzi achiramba kuti andibvise nhombo. Okay. Ndo pakuzosvika pakuzopfuudzana kwakazoitika ikoko. Alright. Saka imimi makanzwawo sei muchinzonzi munhu aimbove mudzimai venyu aurayiwa? Ndakatobatikana nazvo sikana nhasi ndakatobatikana nazvo sezvo sande yacho iyo yakashaya yakasvika pakushayaka akatondifonera akandikuita sei ndiri kudzoka ndarohwa kuno ndatongozvitambira sei ndendazviziva kuti aenda kumurume ipa ndatongozvitambira sei kuti munhu wangu ndaimuda. Alright. Ndanzwa muchitaura imimi kana ndisikakanganisa hangu mati vanhu vengu vakarambana zve2 years. Sekutaura kwake mukadzi kana vanasisi vacho ndizvo zvavangu. Imimi wacho maizikana here ngatiti vabereki vemukadzi kana kuti nedzimwe hama? Hama dzaindiziva ndiwo yekumount Hampden iwo sisi wake kumount Hampden nemunin'ina wacho kumount Hampden iwo ndiwo aindiziva kumushanda isaendaenda zvangu. Alright. Saka venga vakatokutambira here imimi semukwasha? Semukwasha awa wanganditambire semukwasha kabhozi watomwa kufanana neni anditi. But kana iwo ambuya wacho chaichaiva waitofona pafoni yangu watoziva ndiri kugara naye vanhu vese hama dzake dzese watoziva ndiri kugara naye. Waiziva kuti mugara naye? Asi kuburikidza netsika dzedu makanga manobvisawo here mari? Ndisai ndaenda kunobvisa. Alright. So makanga musati makuzivikanwa? Ndisai ndakuzivikanwa. Alright. Mungaitewo here ruzivo rwekuti vanhu ava vakange vakaroorana kwemakore akakura sei? Ndikanyebe handisi. Alright. Aiwa, tinotenda zvikurusa neinformation yenyu. Tichanonzwawo tichibva panapa tichanonzwawo rimwe side rimwe rutivi rwenyaya iyi. Handitika totenda. Aiwa, tatenda. Sekuvimbisa kwatakuitai kuti tichaendawo kunonzwa rutivi rwenyaya iyi. Hanzvadzi makadii? Tiri kwedu timakadiwa. Aiwa, tinofara. Mungatango here nekutipa zita renyu? Ini ndoitwa Esnat Mutenda. Alright. Ukama hwenyu pamwe toda kuziva ukama hwenyu pamwe chete nemufi kuti wakamira sei? Mufi anowa mukadzi munin'ina wangu ndiye ndakasira zamu vamwe chete amai vamwe chete baba vamwe chete. Alright. Tinoti nematambudziko nechiitiko chanzvadzi? Aiwa, aonekwa. Alright. Tinokumbirawo kuti mutirondedzere kuti zvakafamba sei kuzoitira kuti kuzosvika muzuva ranhasi munin'ina wenyu afa. Inini sekuziva kwangu vanhu ava vaigara vese semurume nemukadzi zvaitozikanwa nemunhu wese. Asi vanhu ava vaigara vachinetsana nguva dzavo zhinji. Saka ngatipoere zita remurume waaigara naye? Murume waaigara naye ainzi Tonderai Chemas. Zvadaro vachigara vese chii chakaitika? Saka vanhu ava vakazorambana. Vakarambana rini? Last year. Munani kana muchirurangarira? Should be October kana ndisirukanganisa. Alright. Venge vane mekunge vanga varwisana saizvozvo. Varwisana tobva tanovagadzirisa. Ini ndakatoenda ndikanogadzirisa nemurume wangu sanhasi.
baonini wangu wakati ndakanganisa ndichaita futi. Pasina futi 4 days ndakaona munin'ina wangu futi achiuya kumba achimhanya masikati senguva dzinedzi. Achiti futi ndarohwa. Chita ko vanhu vatakabva kugadzirisa pasina kana 4 days. Sei muchiramba muchidaro? Saka ndobva ndagara naye kumba kwangu nearly wiki ndinaye kumba kwangu. Saka iye murume akazenga akutera achiti ndauya kutaura mhuri yangu chichi zvinozvi. Saka akazoya na mukoma wake. Murume ndiye akaenda mukoma wake. Murume akazoya na mukoma wake. Achiuya kupi kwacho? Kumba kwangu. Akuya achita kumba kwenyu kupi? Kumba kwangu pa Gristone hapo. Muno Mount Hampden. Vachiti tauya kuti titore mhuri yedu aiwa takakanganisa. Saizvozvo ndobva vatora mhuri yavo ndobva vaenda kumba kwavo. Vaenda kumba kwavo ndobva vanogara futi havana kuita kana wiki. Ndopa vakabva vanetsana zvokuti mukadzi akabva arongedza ndobva aenda kupi? Kumusha. Akaenda kumusha kupi? Kwamutare. Kwamutare. Ndobva atakura vana ndobva aenda nevana. Waive nevana vangani? Vaive nevana 3. Unga vakakura sei? First born yave nemakore mangani? Second or third? First born tadiwa nashe. Iko zvina ne 11 years. 11. Second born? Second born tawana nyasha. Tawana nyasha ndiye anda kurasika. Alright, ko third born? Third born anga ne 2 years 8 months. Alright. Endera imberi muchitsanangurira zvakafamba sei? Saka varambana uyu mukadzi aenda kumusha. Akanosiya vana kumusha. Ndobva auya kuno ndobva atanga kushanda. Akatanga kunoshanda umbari. Akunozvishandira achichengeta vana. Saka vagara sekudaro. Mukadzi murume akazotanga kufonera mukadzi. Achiti maita ndafunga kuti tidzokerane tichengete vana. Mukadzi aitaura achiti iwo kana uchida zvokuti ndidzokerane nini. Chimbotanga wamboendawo kumba kwedu unobvisa mari. Ndokuti ndikwanise kudzokerana newe. Murume akati alright rega nditsvage mari. Murume akatsvaga mari yake. Ndobva azofonera mukadzi achitaura kuti mari ndaanayo. Handei kupi? Kumusha. Vakasangana mutauni vakatorana ndobva vaenda kumusha. Vachinosvika kumusha achinotaura kuti vana baba ndauya kuti nditore mhuri yangu ndakakanganisa zvandaita. Igore raperero? Igore rapi? Munani? Igore raperero? Anga January. Gore rino? Anga kana ndisu chakanganisa. Alright, handi ndirenyi mberi. Vaenda kumusha. Vasvika vana baba ndakakanganisa ndayozotora mhuri yangu. Vana baba vakati chakakosha kugarisana kuti muchengete vana muri pamwe chete. Mari akasiya kumusha akasiya $30. Yaive mari yekukumbira ruregerero yekuti ndakakanganisa zvandaitira mwana wani? Mwana wenyu. Ndobva asiya $30. Asiya $30 ndobva zvanzi alright. Tazvinzwa motora mhuri yenyu mogara zvakanaka. Saka ivo vakanga vavimbisana murume nemukadzi kuti pandiri kunokumbira ruregerero kunana baba. Iwewe mukadzi unobva wapedzisa mwedzi wako kubasa kwauri kushanda. Okay. Kana mwedzi wako wapera inini ndagadzirisa pamba. Iwozouya tochigara. Saka vakabva vaita saizvozvo. Saka mari yakanosiyiwa kumusha nemurume $30 nemari yaakanga audza mukadzi kuti ndoda unosiya kumusha zvakanopesana. Yakapesana pachinatsanangura. Zvakapesana pakuti iye murume achitaura kuti ndoda unosiya mari kumba kwenyu. Aitira zvokuti ndikanokumbira ruregero ndakabata $100 at least better. Asi akazonosiya $30. Right. Ndobva achema kuti baba akati ndina mari. Zvikanzi alright. Saka vamubhazi vachidzoka kuno kuHarare. Mukadzi ndo paanoti kune murume ko iwo wazvifambisa sei? Ndo mari takawirirana here kuti unosiya kupi? Unosiya kumusha. Iye ndo paanoti inini ndaona kuti ndikasiya mari kumusha yakawanda. Ndoda kuti ndikwanise kugadziridza pamba. Pandoda kuti uye tizoita sei? Tigara. Mukadzi ndo paakati inini ndazvidza. Asi zvawaita hazvina kundifadza. Nekuti nemarovero awaindiita nemashungurudziro awaindiita ekuti nyangwe tikashanda tese kubasa wanga usakwanisa kundipa mari yekuti ndikwanise kanotenga midziyo yangu. Nekamari kavanosiya kumusha ina hazvina kundifadza.
ndobva vauya ndobva vaparadzana mutauni. Mukadzi obva aenda kubasa kwake kuye kuti vanopedzisa madhezi ake kuti mwedzi upere. Uyu murume ndobva aita sei? Ndobva auya kuno. Murume auya kuno ndobva atanga kugadzirisa imba yake iyoyi. Uyu mukadzi ariko kubasa. Ndobva watanga futi pakupokana vega vega pafoni futi wakufonerana. Vaisagara panzvimbo imwe chete. Aiwa. Mukadzi akanga ari kubasa kwaashanda. Kana manzwisisi. Murume ari kuno sevanhu vanga vakarambana. Anditi manzwisisi. Saka vadaro ndobva vakutogara. Mukadzi ariko kubasa, murume ari kuno. Murume achiti ndisati ndawana mari ndikapedza kugadzirisa imba ndichaita sei? Ndichaita kuti uye. Saka vakatanga futi pakupokana pakutaurirana kwavo vega vega. Right. Ndobva zvapfuura izvozvo. Saka tagara murume airamba achiuya kumba kwangu. Achiti mai guru ndiri kukumbirawo mupe pressure kune munin'ina wanyu kuti auye kupi? Auye kuno kumba tigare tichengete vana tiri pamwe chete. Right. Inini ndichiti baonini. Inini hapana chimwe chandingakwanisa kutaura. Kuwirirana kwenyu ndokudzokerana kwani? Kwenyu. Achiti mai guru inini zvese zvandaita inini handichazodzokorora futi mukadzi wangu ndinomuda kuti tichengete vana saizvozvo ewe. Saka zvadaro mukadzi akazosvika pakuti baba atadiwa. Inini kukutaurira chokwadi chaicho. Rwendo chaiko newe handisi kuona paine rwendo nekamuitire kauri kuita. Nekuti iwewe wakandivimbisa mari yekuti unobvisa chaiyo. Iko zvino izvi ndiri kuti vana kumusha vari kudzingwa kuchikoro. Tumirawo mari uri kuti handisi kukwanisa kuita sei? Kutumira mari. Saka inini bheta ndakukuudza chokwadi. Iwewe gara waziva kuti nezvanguka chirega hako kucommunicata nemi. Saka semurume sekutaura kwekuti aida mudzimai wake airamba achingoita sei? Achingonetsa. Saka uyu akazopedzisira azomubudira pachena uyu musikana mukadzi akuti inini ndatoone munhu wangu anda kutofambidzana naye. Uyu murume ndopa akati izvozvo zvauri kuita zvokuti une munhu wako wakufambidzana naye handinei nazvo asi ndoda kuti tichengete vana tiri pamwe chete. Saka vakaramba vachingokomunicata vachidaro. Ndobva wazosvika pokuti mukadzi akazosvika panguva yekuti akazouya. Mukadzi auya murume amufonera achiti uyai patapedza kugadzirisa. Akuti zvauri kutaura zvokuti une munhu wako wokufambidzana naye inini izvozvo handina basa nazvo. Haunzwewo tsitsi here nevana vedu vari kushupika. Inini ndakakura ndiri nherera ndoda kuti vana vedu vaite unherera tiripo iri. Uyu futi pfungwa dzobva dzadzoka kuti asi murume anenge autaura zvine point. Regai ndidi ndidzoke. Ndobva adzoka. Vadzoka vauya vachisvika vachigara. Havana kutora futi wiki vari vese. Nekuti murume akataura achiti iwewe uya kuno kana wauya kunoku inini kumushanda kanokumbira regero kunana baba. Asi kwauri ndoda kukutengerawo zvinhu zvako, ndoda kukutengera kitchen unit yako nemubhedha wako. Zvekukukumbirawo sorry kukukanganisira kwandaita. Saka mukadzi auya saizvozvo. Akasvika ndobva aona pasina zvinhu zvipi? Pasina zvinhu zvipi? Zviripo zvapromiswa. Pasina futi mari yacho kuti akwanise kutenga zvinhu zvipi? Zvinhu izvo. Mukadzi ndopa akaona kuti uyu murume uyu anenge ari kuda kuramba achindidzorera kumashure. Mukadzi akazoita zvokutiza, haana kuoneka murume. Ndobva atiza ndobva adzoka kubasa kwake. Right. Murume ndobva auya kumba wakati mai guru ndabva kubasa ndasvika pamba munin'ina wanyu pasina. Aita sei aenda. Ndikati ko mimi matadzirana futi papi akati ndoda kutaura chokwadi. Maita diku yako akaita ndakamupromisa zvinhu zvake asi zvinhu zvake zvechokwadi asvika padini? Pasina. Saka anyatsa kuona kuti pamwe ndiri kumunyepera asi inini semunhu wandaida kuti munhu wangu auye ndaida kutry kuzama kuti kana auya ndinozotsvaga mari ndomutengera zvinhu zvake. Ndobva zvapfuura. Uyu mukadzi aenda ndobva tagara. Kuzosvika pakuti akazouya kumba kwangu murume. Achingokumbira futi saizvozvo. Mai guru ndoda mukadzi wangu. Ndobva asvika pakutaura kuti inini mai guru ndine kwandaenda kunobatsirwa ndoda kuti mukadzi wangu adzoke. Ndikati waenda kunobatsirwa zvikanzi ndine kwandaenda kunobatsirwa. Anobatsirwa kumaprofita kun'anga. Iye akangoti ndine kumuprofita kwandaenda kunobatsirwa. Ndoda kuti mukadzi wangu adzoke nekuti mhuri yangu iri kundirwadza. Ndobva pasina mazuva andiudza saizvozvo.
zvechokwadi ndo pamunin'ina wangu paakabva auya apa munin'ina wangu uku akazotenge aenda kumurume wake uyu boyfriend yaidaya naye akazotenge aenda ikoko akutogara kupi akugara ikoko otomuudza boyfriend yacho inonzani anonzi Luku Majoni kana ndisingakanganisi. Alright. Imi maitozviziva here kuti munin'ina wenyu ave kufambidzana neumwe munhu? Munin'ina wangu akatoitaura nyaya ini ndine munhu wandava kufambidzana naye saka baba atariwa dai vari vamwe hava vasiyana nazvo. Zvekuramba munhu aifambidzana naye uyu aizikanwa here nevabereki venyu nedzimwe hama? Akanga asati azikana. Aizikanwa nani nani? Akanga asati ini ndini ndaitoziva. Nani zvakare? Pane umwe munin'ina wangu anogara kwaMashonga. Ndiye munhu akanga achizviziva. Okay. Alright. Saka uyu akazotenga aenda kumunhu wake. Isusu ndotomudaro wona baunini. Zvinhu izvi iwe uri kuramba uchipa pressure kuti munhu uri kumuda. Asi chiona anga aenda kune mumwe murume. Akati mai guru inini izvozvo handina basa nazvo. Chandiri kuda ndechekuti tichengete vana vedu tiri pamwe chete. Ndo muromo waingoramba achitaura. Saka iye anotaura kuti akasvika kuenda kumunhu akanobatsirwa naye kumuprofita iyeye. Aenda ikoko achiti nditori nemadays andapiwa kunzi mukadzi wako anoita sei anodzoka. Saka ndakatoti ndakagara kumba rimwe zuva ndakatonzwa foni yaringa. Ndotodaira ari yanga andifonera yebaunini wangu. Vakutonditi mai guru maswera sei ndodaira zvikanzi. Uyu ndobva ndanzwa voice remwana. Ndikati umbori nani wawinaye ndobva akutoseka akutoti ndakangogara zvangu pamba pane vana vari kutamba ndobva ndati voice randanzwa iri ndobva atanga kuseka zvikanzi manzwa shuwa ndititi ari kuita sei ndititi ari kutaura saka zvechokwadi gulezi manga musi kumbokomunicata nemunin'ina wenyu kuti muzive kuti ari kuuya ndandakamufonera nezuro ndichimuti auya zveshuwa aita sei auya ndikati kana auya hapana chakaipa kuwirirana kwenyu. Saka ini ndakazouya panapa kuti ndivaone kuri kumasikati. Ndauya tobva tatosvika mumba mutotosimbisana. Ndotobvunza saka imimi mainini zvamauya. Baunini mazvigamuchira here? Vakati inini mai guru kutozvifambira kwandaita kutaura kuti ndani chitozvigamuchira. Ndikati hapana chakaipa. Ndobva tati ndatodzoka kumba kwangu. Mangwana acho ndobva auya iye murume. Ndobva ati uyu mai guru. Mai titi vari kutaura kuti vakanganwa chitupa chavo. Kupi? Uku kwavanga vari. Saka vakutati vada kunotora chitupa chani? Chitupa chavo. Saka inini pfungwa dzangu dzanga dziri kuti handisi kuda kuti mai titi vadzoke kupi? Vadzokere uku. Ndikati imimi kana musi kuda kuti vadzoke uku. Saka chitupa vanenge vakuita sei? Ndo mubvunzo wandakabvunza. Akati aiwa handidi kuti vadzoke uku. Nekuti vakadzoka uku pamwe anobva aendera futi haazoita sei? Haazouya. Ndikati imimi manga mazviona sei zvakadii kuti toti alright inini ndoenda ndonopiwa chitupa kana musiri kugutsikana nekuti uyu aenda anopiwa chitupa. Vakata iwoyo mukada kutaura kuda zvinenge zviri nani imi munonopiwa chitupa moita sei? Moya nacho. Saka vakati saka achaenda maitadi kuswera mangwana ndamutsvagira mari yekuti aende anotora chitupa. Ndikati alright ndobva ndato chainzi chikunotorwa upi chitupa? Chitupa chakanganika kuchitungwisa. Okay, kumurume munyowani. Ndo kwaakwasara chitupa. Saka indobva ndatodzoka kumba. Saka akazoenda iye ndiye akazoenda maitadi uya kunotora chitupa chi. Baba atadi uya akazotondifonera kuti gulezi ndoda kuona kuti mumwe wangu akavimbika zveshuwa here kuti adzoka shuwa kuti tichengete vana sekufamba kwandakaita. Ndazongomuti iwewe enda unotora chitupa chi. Ndoda kuona kuti akavimbika here kuti anodzoka here. Ndikati alright. Zvechokwadi uya akaenda. Uya aenda. Ndobva anosvika munhu yasi panza aenda kunohodha masau paanoendawo kunohodha. Right. Uyu ndobva azouya kubva kunohodha. Ndobva apiwa chitupa chake. Ndobva aita sei? Ndobva auya. Saka zvadaro akauya iri Friday. Uku akabva zvokuti haana kuita zviye zvokuti
aida kuita zvokutiza ikoko handiti. Saka iye kutara kwakaita kuti ndakashaya kuti munhu ndinomutiza sei nekuti munhu anga aripo. Anga achitarisira kuti uyu paachabuda achienda kubasa ndo paanobva aita sei basa rachitiza. Ndobva auya kuno. Saka uyu akaramba aripo pamba. Saka uyu kutara kwakaitira kuti ininika ndakatoti ndoda kuwacha kuseni ndobva atomukira kubudisa washeni dzake kunze achita semunhu arida kuwacha. Ndobva hanzi ndakatonyika washeni yangu apedza sva uyu akarara apedza sva izvozvo ndobva akunomutsa mwana anotakura mwana uyu ndobva atobvunza kuti ko mwana muri kumumutsa chii. Ndobva akati ai ndoda kumuchinja akanganisa aibvisa pamba. Ndobva ati uyu ndobva abuda saizvo. Murume ndobva atoti uyeyu ndipo foni yako. Uyu akati foni yangu iri kupi iri panze pandanga ndichiwacha. Zvikanzi uyu akabva atakura mwana wake nekubva abuda. Kubuda kwaakaita mufoni imomo makanga mine line remurume wacho iro akabva angobvisa line iri hanzi ndakangoturika pamusoro pekagaba kesefi. Ndobva atsveta uyu nekutobirika mubereka mwana wake kwautaenda patara ndokuya kwaakadi wakaita kuno zvaita saizvozvi. Uyu auya uyu ndokungoramba ari kuti baba atadiwa iwewo chiona nyaya iri. Nyaya yakanga atoitaura asati aenda kunotora chitupa. Iwewo uri kupupura nemuromo wako kuti une kwawakaenda kumuprofita kundidedza kuti ndiwe tichengete vana. Hazvina chakaipa ndauya. Asi inini sezvo uri kuziva kuti ndandakakudza kuti ndine munhu wangu wandanda naye. Mwedzi unoyu wakutopera handisati ndaenda kuma-MP. Saka maybe ndane nhombo. Uyu murume akati izvozvo hazvina kana basa. Ini ndinozvigamuchira. Kuzvigamuchira kwandinotoita ndekwekutoti ndinotoda kuti tigare tese zvenhumbu izvozvo hazvina kana basa tinochengeta. Izvo hazvimbondishamisa nekuti ndinowa mukoma wangu wakambozviitirwa saizvozvo vakarambana vakaita nhumbu. Asi vakatogara vakachengetana vakatoita vana vamwana kumashure. Saka izvo hachisi chishamiso kwandiri. Ko zvekuzosvika pakunetsana apa ndo pandiri kuenda ipapo. Right. Saka vaita sekudaro. IFriday iyi uyu yabva uko. IFriday iyo Saturday murume aida kuenda kuarea D kwaiti kumurungu wake unotora mari. Haana kukwanisa kuenda nekuti murume anga achingoti iwe handisi kukutemba maybe uchaita sei uchandidhiza. Murume haana kukwanisa kuenda. Sunday kuseni murume ndofuti zuva rakangati handisi kuenda nhasi ndichaenda mangwana Sunday. Saka Sunday kuseni ini ndakazofonerwa iye munin'ina wangu akafona. Afona ndobva akaisa message chekutanga message hana kuiona foni yanga irumba meyaichacha. Ndobva afona achiti sisi mhanyai kuno izvezvi. Ndobva ndauya kuno kumapasti 7 kuseni. Ndakasvika vari momba mavo vakamira nechekuseru kwavanobatidzira moto wavo. Paine chitini chavo chemvura chachiri pamoto. Ndobva vati tatomutsana. Zvikanzi ngatipindei mumba ndobva tapinda mumba. Tapinda mumba ini ndakagara pachigubhu ichi baunini vakagara apa. Iye munin'ina wangu ndobva amira pamberi pedu. Ndobva ati kuna murume wake ndipewo foni yenyu. Vapiwa foni iyi. Ndobva aibatidza light. Ndobva azvivheneka kumeso kwake. Ndobva ati sisi kumeso kwangu muri kuona chii. Ini ndo pandakati apa pako apa pari kuita sekuti pakazvimba. Pakaita kakututuma kuti pakazvimba. Ndobva asimudza mutsipa wake ndobva avheneka zvikanzi ko mutsipa mangu muri kuone chii. Ndikati apa pako apa pakaita kakumarika kuratidza kuti wamarwa. Ndobva atoti murume uyu anondiuraya ndikaramba ndakagara naye bva atanga kuveredza misodzi. Ndikati ko chii chanetsa futi pa 2 days idzodzi. Saka paive nechi 5 liter chachiripo pasi chiacha. Ndobva angokudubura imomo. Ndobva ati ari kuda kundiurayira izvi kuti warambire chii kunwa izvi. Kuti nhumbu yawinayo ibve. Imomo makamine zvimakwati zvaivemo zvanga zvitori mvura. Ndikati ko nhaimi. Saka kugara kwacho kwamuri kuita munosvika kupi muchigara kudai. Ndobva akuti inini ndamurambira kuti ndinwe. Saka hanzi warambire chii. Saka kamurume kako iko kayaka unokada stereke. Saka
ndokwauchada kuenda uda kuzotitiza saka kundibata pauro kundidzipa kuda kundimwisa izvi okay kuti nhumbu ibve kuti tichiona kugara right. Uyu ndo paakati saka time iyo murume wangu akabva atera bva anzwa kuti ndauya kuno asvika bva agara bva anzwa nyaya ndekwakuti baonini chinhu chamamuri kuita ichika ndo chinhu chakaipa moda kubvisa nhumbu kana kuri kunzi ndo zviripo moda kuibvisire chii saka oraiti munhu wacho mamutambirire chii kana imimi musiri kukwanisa kumugamuchira ari zvaari imimi muri makamudedza kuti auye saka takabva tatanga kudhiskasa nyaya ipi iyoyo tichimubvunza imimi ingobudai pachena kuti munozvikwanisa here kugara nemukadzi kana akadai kana kuti zviri nani mosiyana imimi mozviitira zvenyu yozviitira zvake zvikanzi aiwa ini ndo zvandiri kuramba izvozvo inini chandiri kuda ndoda mukadzi wangu nevana vangu kuti ndivachengete tiri pamwe chete saka imimi zvamandiudza kuti kubvisa nhumbu kwandanoda kuita uku kwakaipa inhau yekungoti iye chete ndiye atya kunwa nekuti zvidiki-diki izvi kanhumbu ike kaya kasati kaa munhu aka zvidiki-diki hazvinetse kubvisa saka iye ndiye angotya kunwa zvekuti dai abvuma kunwa dai yatobva kana imi mese pasina chamamboziva ndikati ai imimi hazvinzaro vanhu kana mafunga kugamuchira munhu sezvaari ingozvigamuchira kwete kuda kudai oraiti ko dai akufirai anwa ndobva afa maiita sei zvikanzi aiwa ipapo ndakanganisa handichadaro murume wangu ndobva atoti uyu baunini tatadii kuti imimi hama dzenyu dziri muno tasheedza vanhu vakuru nyaya iyi toigadzirisa pachena tichinzwa kuti mazvigamuchira zvechokwadi here kana kuti vanhu vakataura vakati aiwa baumukuru imimi mutoriwo vanhu vahombe zvekuti tiswere tichiunganidza vanhu tichingotaura tunyaya twakadai tunyaya tudiki-diki kuti hazvina kana basa imimi baumukuru zvamatotitsiura kudai inini ndatozvinzwisisa ndazvigamuchira izvi taakutosiyana nazvo izvezvi ndautoronga kuti mangwana ndotoenda kumurungu wangu ndinopiwa mari ndapiwa mari ndototi mudzimai aende kumusha anotora vamwe vana vari kupi vari kumusha vavo tikati aiwa zvapfuura izvi tikati zvaita sei zvapfuura isi taida kuenda kuchechi tobva taenda kumba nemurume wangu tagadzira kuti taenda kuchechi tabva kuchechi kuma 2:05 murume wangu akati handei uko tinoona kuti vanhu vaye vaswera zvakadii vari kuwirirana here kana kuti ndobva tauya takasvika zvechokwadi vanhu vakarara pamagumbeze pavo vari kuona havo muvhi yavo yavaiona pafoni murume wangu akutoseka navo akati baunini ndafara fani nezvamaita izvi saka mumba menyu maane rudo kaumo kutorara nguva ino muchiona mavhidhiyo zvakanaka izvi ivo vaakutoseka vakati baumukuru ndopaya pandaikuudzai kuti mhuri yangu ndinoida zvakanaka takutoti manje nhasi tauya kudyira sadza kuno mukai mutibikira toda kudya sadza repano nhasi ndo vaakutomuka pai munin'ina wangu yakutoti manje ona bata diwa hatisina kuita sei nhasi hatina kumbochera mvura mumba hamuna mvura vaakutosheedza muzukuru wavo anonzi Siria iyo uya unotichererawo mvura Siria ndipo anoti inini sekuru ndaneta regai ndikupei bhaketi remvura kuti mushandise vanotakura bhaketi remvura vabva naro zvakutonzi pano hapana muriwo Siria uye ndiye akaenda akanotenga muriwo pakati pekubika gasi bva rapera Siria ndiye akatumwa futi akanoisisa gasi sadza rikabikwa taakutokurukura nyaya tiri kutotamba saka isusu takazobva panapa zvekuma past 9 tikati tatandara irini iye Sunday iSunday this past Sunday iyo iSunday yatabva Sunday yemuswani ngori muswani ku Sunday iSunday muna August August tanga August Sunday iyo iyi all right ande kwete yane zuro kai Sunday mwachadarika yadarika kwete yatabva mari mwezuro Sunday saka iSunday iwe muna July end of July right saka ndobva watotiperekedza mapast 9 ikoko tobva tatoenda vakanotisiya uko distance 100 meters dzavakatiperekedza ndobva vakutoti taakuenda ndobva wadzoka kuno izi ndobva ndaenda kumba kwedu mangwana acho mandi ina hana umboya kuno munin'ina wangu uya haana kumboita sei haana kumboyawo kumba kwangu tikatobvunzana tega tikati nhasi vanhu hatina kumbovaona takutoti maybe pamwe vafunga kuperekedzana kuenda kuarea D kunotora mari yani mari yavo yavaida kunotora
Monday yoyo zvapfura. Tuesday ndobva takutoti regai timbofonera vanhu ava. Ndobva ndakufona. Foni yanga ichiringa yanga isingadairwi. Saka zvakaitika ndezvokuti amai vangu kumusha vakanga vachifona nemuye munin'ina wangu uyu. Right. Varongodzwa foni iri kuringa haisi kudairwa. Ndiyo kwaakufona kune murume wangu akati ndiri kufonera amai Tadiwa nababa Tadiwa havasi kudaira foni. Mambovaona here sekuti nezuro paSunday vaitaura kunzi vanga vanetsana. Right. Murume wangu ndo pakati ndambofonawo foni haisi kudairwa. Regai ndiendei kumba kwavo ndinotarisa. Murume wangu ndobva auya kuno. Ndobva asvika bva ashedza futi muzukuru weSiriya uye. Akati Siriya, vanhu vepamba apa wambovaona here varipo here? Siriya anongodaira achiti inini vanhu ava ndakangopedzisira kuvaona musi weSunday pai. Wosaka nezuro Monday hauna wambovaona akati haana wambovaona. Ndobva wavhura kagedhi kaya ndobva wapinda. Vari kuona paine loko. Vakati sano vanhu vakaita sei? Vanhu vakabuda. Saka Tuesday, Wednesday, right. Saizvozvo tiri kufona foni haisi kudairwa. Vana mama kumusha vari kufonawo futi vachifonawo futi kwatira chiti ko foni yaona nhasi havasi kudaira. Hamusati mavaona vasati vauya here. Murume wangu achiuya futi achinotora futi muzukuru saizvozvo. Vachipinda futi mupi? Mugedhi imomo vachitarisa. Ndipo vanozodongorera nepakahwindo ako. Vachinodongorera mukati. Vari kuti manga musiri kuoneka vakati mboma hamuna vanhu. Ndopa vanofona vakamira paipapo. Vachiti tifone kuda pamwe foni kana iri mukati umu tinoinzwa ichirira. Foni kuringa yairinga asi kuti vainzwe mukati umu vanga vasingaite sei vasingainzwi. Ndobva vabva. Ndobva vodzoka. Thursday futi tamuka saizvozvo. Ndobva vauya futi kuno saizvozvo. Voita futi saizvozvo vachipinda vachidongorera. Havana pana chavakaona. Saka ini ndakazoti Thursday iyoyo past 3 ndikati ini regai ndimbosvika uko ndimboonoona kuti kwakadii. Uyu murume wangu ndo pakati uri kuti kune vanhu here? Hakuna uku kusaini kulonda bvako futi hakuna vanhu havasati vauya. Regai ndimboenda ndinoona. Zvechokwadi ndakabva ndauya ini nemurume wangu neimwe shamwari yangu yandakauya nayo. Tichiuya tichisvika apa ndobva ndaonana namama vanhu amai vevabaunini vangu ivavo. Mama ndo pavanoti ko zviri kumbofamba sei? Ndiri kunzwa Siriya ari kungoti vari kuuya muri kuuya muchitarisa mumba umu muri kuona pasina vanhu. Vakaenda kupi? Ini ndikati kuna mama mama ini ndakangopedzisira kuvaonawo musi weSunday. Mama wakutoti koye vanoita unhu hwakadaro sei hwekubuda pamba apa ini ndigere pano vachitadza kundioneka kuti amai tiri kuenda kwakati. Ingai ndichibuda ndinowaoneka wani. Ndikati ameno mufunge unhu hwavo vakaipa. Takamira ipapo tobva ndatoti mirai munzwa amai. Nhamba dzavo dziri kutoita asi havadaire muwaone ubenzi hwavo. Nguva iyoyo zveshuwa ndakafona yakadzimara futi mukukata takamira. Mama wakati unhu hwavanoita hauna kunaka handei. Ndobva tafamba tichiuya. Mama wachikochonora kagedhi tichipinda mukati. Tapinda mukati ndo patakasvika. Ndiri kuona pane loko iri kunze. Saka ndobva ndamira. Ndakatosvika paine tudhina tuviri tunoratidza chokwadi kuti murume wangu nemuzukuru vaiuya vakaisa tudhina tutu vachimira kudongorera papi mukati. Kuda kutarisa. Ndakasvika ndikamirawo ipapo ndikadongorera mukati kekutanga. Ndobva ndaburitsa musoro. Haupinze musoro haukwani kungodai chete kumeso. Ndobva ndadzokorera kechi2. Saka ini ndandichitarisa pamagumbezi. Magumbezi aita sekunge pane munhu. Saka ini ndo pandakacheuka ndichiti pamwe ndikaona kana chimuti chakareba ndaida kupinza nepakahwindo ikako kuti ndibaya pamagumbezi handinzwi kuti magumbezi chete here kana kuti pane munhu. Handina kuona muti. Ndakadongorera futi kechi3. Ndobva ndati amai mune kahwema kari kubuda imo. Ndobva ndanodongorera futi. Saka ndakazodongorera ndakaita saizvozvi. Ndichitarisa kusaidi uku.
ndopandakaona ruoko rwabaunini wangu ini ndobva ndabudisa musoro ndikati pamwe ndaresva ndobva ndadongorera saizvozvo ndopandakati amai imbodongorerai muone amai ndopa wakati inini handichatokwanisa miri wangu hauchisina kana simba ndikati Siriya mira pandandakamira utarise uku undiudze kuti waonei uyu muzukuru ndopa akadongorera ndiye achibva angotanga kuridza mere sekuru vangu saizvozvi munongoona dzimba dzedu dzakabatana nguva diki vanhu vanga vatoita sei watoungana vanhu vanga vaungana saka vanhu vaungana vakati kochi ko zvapanenge pane loko saka pakazoita vanhu vakuti tivhure dho tione zviri pai zviri mukati inini panguva iyoyo handisingachatokwanisi handizoziva vakazovhura dho panguva yekuti ndianani izvo handisingachatokwanisi ndanga ndatosvika panguva yekuti ndanga ndakurirwa nesituation yandakanga ndasangana nayo saka after that uyu kwakazouya mapurisa akauya ndobva kwazoya vamwe vakazoya futi kechi2 kuma7 vanga vakuuya vachidongorera vachitora statement vakatanga kuuya pekutanga vakangovhura havana kuvhura vakapinda kunyatsa kutarisa vakangoitawo sekunge vavhunduka nazvo kana kuti vatya vakangovhura dho ndobva vangovhara handiti vakazouya futi kuma7 vakangosvika futi vakaita saizvozvo vachingoti vanhu varimo vakafa saka panguva iyoyo hatina kunzwisisa kuti vakafa mafiro api right saka takazoti another day racho ndo pakazouya mapurisa akazouya muswe chachatinga nenge yafriday ndeti saka pavakazouya yanga yafriday yes vauya ndo pavakazosvika vapindawo vapinda ivavo ndo vakazotaura kuti murume akazvisungirira anga akazvisungirira nei panga paine tambo yanga irimo yakanga yatengwa neumwe murume womunin'ina wangu yaida kuendeswa kumusha tambo yei tambo dzepamugodhi dzekucheresa mvura ndo tambo yaakazvisungirira nayo mwana akasungirirwa papambu pachi pambu uyu mukadzi akarara saka mukadzi anga akatemwa nepiki ko mwana unzi anga akasungirwa papambu ndo paakangofirawo ari ipapo saka ndo mafambiro mwana aive nemakore mangani akafa mwana anga ine 2 years 8 months 2 years 8 months ndo maitikira zvakaita mapurisa vakabva vabudisa panze vaunge vatorawo mapiki vakuzotorawo statement futi saka kutaura kuno kumitumbiri kupi kutaura kuno kumitumbiri ko kuparire nyatwa ndo kune mitumbi isusu tisatauya kunoku tadarika nekuzengeza tichiona anonzi Luke aimbodanana kana kuti ngakaroora munin'ina wenyu akatitsanangurira kuti munin'ina wenyu imimi nemurume waakazodzokera nayo venge vakarambana zve2 years handizive kuti ichokwadi kana kuti manyepo mungatitsanangurira ivavo iyo vanhu ava vanga vakarambana last year October ndataura but last year kusvika gore neripa negore asi yatudza kuti 2 years ndozvimashoko atanzwawo yaya then kozoita imwe nhau zvakare yatanzwawo tichikutsvagidzana nhau nyaya iyi tichiongorora tanzwawo nevamwe vanhu vakati no imimi hama dzekumukadzi ndimi maiudza munin'ina wenyu kuti maikurudzira kana kuti maiudza munin'ina wenyu kuti ave anodzokerana nababa womwana wekutanga ava sezvo vaine vana vese hatisuziwo mashoko yaya kuti akamira sei mungatipowo zvizere zvazvinoita ndezvekuti panoitika nyaya vanhu vanoita zvakawanda 1 and chechi 2
ndechekuti kana vanhu takagara pane nguva yatakati vanhu zvechokwadi vakamboti iwe wadi wadzoka zvechokwadi vanogara nemurume muchengete vana. Asi uyo akaramba akati ini handikwanisi life yandairarama ikoko ndinoita sei ndinoiziva kusvika pakuti chokwadi hama dzakati aiwa munhu zvaanenge asarudza ndo zvaatinoita sei zvatinotambira ndo zvazviri. Vanhu vakangomutarisa vakati aiwa regai timusiye aite zvaari kuita sei zvaanoona zvinomuitira. Saka iye murume munyowani uyo akambouyawo here kurufu? Akauya. Akauya. Musi waakanzwa shoko iroro akasvika pano. Akauya. Akangwe chete. Akauya musi iwoyo ndobva arara. Akazobva panapa mabhodhi atakurwa. Ko mama wenyu wakagamuchira sei nyaya iyi? Inini vana mama vangu handisati ndaonana navo. Vari kupi? Vana mama vari kumacheki. Kunova ndo kumba kwababa atadiwa kunde kumacheki. Saka vanhu vakanga vanzwa kuti nhamo iri kuenda kumacheki, saka vakanga vangori ikoko, saka isusu hatisati taonana namama vangu ndo kwavari. Aiwa, tinotenda neinformation yamatipa ndichika. Izvozvo.